Peter Magidi. Peter Magidi ndiye wakamangara Gladys defendant. Kiri Kiri ndobi Ngaya. Ndiye for the way Kiri same name Kiri Odiki Mudzero. Une mhosva yekuisira mwana wangu bvuri. Ndo statement yakanyorwa pasamon. Defendant ndi Dick Mudzere akamangarwa naPeter Magidi achiti eh, Dick Mudzere nemhosva yekuisira mwana wangu bvuri. Ko imimi ndimi ndimani amweni akagara pai? Kuzwa kwavo baba kwakushoma. Anokwanisa rehwani unovaturikira. Hamuna zvekutaura ava ndo vanoturikira. Hanzi makamangarwa. Hanzi makamangarwa ngekwamagidi kuti mubise mwana wangu bvuri. NdiPeter Magidi. Peter Magidi kuti ha makaisire mwana wangu bvuri. Handisi kutozvizwa. Mungadai makambotsanangurirana. Takambotsanangurirana. Eh, saka imwe makatopuwa mhinduro mungadai makutotaura zvamakawirirana. Akati pinde mafe kuti hapana nechandinoziva ndizvoba. Pamusoro changamire mambo, ndine mhuri yamukoma angu iri kurwadziwa mukugara kwayo nebvuri riri kubve kumusha kwana bambo. Mukoma angu akaroora kwaMudzere. Mukoma wangu akaroora mukadzi wavo wakasibvuri semusha mwedu. Saka mhuri yamukoma wangu iri kuvhadzwa ngebvuri iroro. Pane rubuda here? Pane rubuda here? Eh, riri kubuda. Pane munhu uri kubuda here? Pane uri kubudirwa here? Eh, pane uri kubudirwa. Musikana waenda. Eh, uya uri apo. Mukadzi. Musikana. Alright. Ari kubudirwa ndiani? Chitaura. Ah, imimi zve, imimi amagidi. Tikubuda kuti ndinani? Ani? Ndiani uri kubuda ko? Unobuda wacho unoti ndiani amagidi? Ndipe zita racho, ndakukanganwa zita racho. Simon Sakupwanya. Simon Sakupwanya. Eh. Ndio ndio uri kubuda. Eh. Sakupwanya ndiani wenyu? Hatimuzivi. Unoti ndandiri murume wamaiguru waEmudzera. Saka Emudzera akandiuraya. Saka ini ndazopfuka kwaMudzere ndakazitere kwaMagidi kune mukadzi wako. Saka mama Gidi ndiri kurwise kude mukadzi wangu nemhuri yangu kuti gomba rina mwana. Twarura ngomudzera. Mweya unonge uchibuda wacho. Wozve kwamudzera ndiwo gomba rina mwana. Eh. Uridzwa here mavinu? Simon Simon ndiani? Inonzi Simon Mudzere ini. Ha? Sakupwanya ndiani? Sakupwanya handimuzivi. Simon hamuzivi. Handinomuzivi. Inini zita rangu ndinonzi Simon. Ndimi zvinhu. Wati ndini wani? Ndiri mwana wekwaMudzere. Ndiri mwana wekwaMudzere. Ndini Simon Mudzere. Ndini Simon Mudzere. Mirai. Utasakupwanya. Uri kuda kunoti ndinani? Simon Sakupwanya. Simon Sakupwanya wakaurawa ngemunhu wekwaMudzere. Eh, ndiye Mudzere. Waakuchiendeswa iyo kwazukuru kwaMagidi. Ewo. Alright. Eni Mudzere. Eni Mudzere ndiye ndiye akauraya Sakupwanya. Ndiye akauraya Sakupwanya. Eni Mudzere. Hino Ini wakamboroorwa kwaSakupwanya here? Haana, wakaroorwa kwamagidi. Kwakasakupwanya yati kuziba. Wakaroorwa nemukoma wangu inini Edi Magidi. Edi Magidi uyu ndiwakaroora. Ari mukadzi wemunhu wakauraya ani? Sakupwanya. Ndozvakaita. Ndiyo nyaya yako. Pamusoro changamire. Pamusoro. Imene mai acho inini, regerai tizwe zvinobvapo. Munhu uyu uri kuti waifudze mombe pamudzere, aifudze mombe, wakafudze mombe kwamakore, akapuhwe mukadzi eni mudzere. Saka mukadzi uyu azonoti inini mukadzi murume uyu handimudi, ndopaakaite dhiri rekuuraya chi murume uya kuti azororwa ngomwe murume. Saka uyu akupfuke kwamudzere, ndokwakuzi tere mukadzi wako akarorwa kwamagidi. Saka kwamagidi kuya inini mai ngai eni wakafa, baba vangu anga ari nebarika. Saka inini ndiri mwana wa number 3, eni wanga ari first wife yababa angu inini. Saka isusu azukure kwamazungunye taakushungudzwa ngemweya wakwamudzere, ndo waakutishungurudza, asi isu tisazukure kwamudzereba. Imimi mumusha mwenyu kwamudzere ana mudzere maimonga mune zikuti vainenguo dzaifamba. Maida munhu waikuti mumusha mwenyu makuru. Hapana chetomboziyawo ba kuti vabereki edu ari washandirwa, isa hapana nezvetinoziya ndizvo, kutoshamisikawo. Amuzombowane mushandi? Hapana. Inokuza kuti iye wokuza kuti ndekudze mombe mudzeri wachikuru ngati eni udzeri, eni udzeri munoziya? Hanzvadzi ndakazoiona izvo, ndakuiziya. Wakazoororwa? Vanga vari pamagidi. Iye akataroorwa mugidi, wakapuwe munhu uyu. Iyo zvezvo handichazviziva. Pamusoro chakanetsa, tisatenderera maningi. Yakuda kuti ava gutsikane ngezvanga zvichifanira hanzvadzi yavo kana kuti amene avo, ndizvo here zviri kubudapo? Zvooneka kuzi ndizvo chaizvo chaizvo, zvoita zvova mupicha yavo. Masena akaurawa munomu ari kushupi kwakawanda, ainyengedzwa zuva mukadzi uyu, pedzisire mukadzi yawadini wabozoka. Saka ngazvioneke kuti pabude chokwadi kuti zveshuwa hanzvadzi yavo inozi eni uri kudapo ndizvo here, idi here? Avo bate chokwadi yekuziva kuti ndizvo chaizvo, because vatova level yavo havasi kuziva kuti zvaa zvakamira sei, vainga nemusena here waisenzapo, level yavo havasi kuzviziva. Saka munoti mutsvage. Eni uyu, eni uyu wakaberekwa makore api? Ndodhore here? Unotomukurira? Ndinomukurira. Kure. Ndiyo first born yababa. Kure. Ndo first born yababa. Imi makabarwa gore ripini? Ine ndakabarwa 55. Manje manje. Mashonja ajindi. Zvino mhuka iri kuuraya neuyu tingaiona sei? Tingafamba here titsvake chiro chiro? Kufamba changamire kuna kwakatonaka, tijekerwewo ndizvo, tisagare mudima ba. Imimi mungaida here kuti tifambe? Asi tingada kufamba titsvake chiro cho, munoda here? Mungu mambo. Munoda? Eh. Mbusa wanonde. Changamire. Ndiri pano changamire. Eh. Ndimai avo uri mbuno wani mazunguye mazunguye Muri kuona nyaya yamba changamire. Asi chaiyo chaiyo yekwamudzera yekwamudzera acho handiwo ari kubudirwa. Ai ngeimwe umbwa umbwa diki. Imwa maini. Ndo ndo kwazvakakhandwa. Yes. pamagidi Ora kwakazi ngatichekeve kuti ivo vese vabvumirana kuti vanoda kufamba. Vakati vazoda kuti vatsvakurana kubvisisa Yes. chinhu chicho. Yeah. Ino zvinoita nezvekuti mwese munosiye mari pano tozoonge kuti tofamba sei. Ino kunobve $50, ino kunobve $50, pasara $100 inosara panapa. Tochironga kuti takuchironga kufamba. Ndinondo mupurisa kana kuti mapurisa moenda kutiro makadai haikona munyika muno munyika munomu haangazi masoko tinobuda toenda pakadai totsvaka toidi racho muchizwawo idi racho auizwawo idi racho auizwawo idi racho machizwa izvozvo machizwa izvozvo Tiri kuizwa. Mazwa mbusa zvitoravana inoenda kubasa maombo wairi $100 kumusara pano tochirongozwana ndikufamba. Disgusting.